The current situation munyika yeZimbabwe iri kutoshamisa pamwechete nevatungamiri vanotoitungamira vachiona kuti aiwa manero ari kuita mvura hungoona kunge akamirira mvura ende vanhu vanoida but kufladha kwayakuita zvanyatsoratidza kuti aiwa vakomana drainage system yemunyika yeZimbabwe aiwa iri poor. Ndotibo subscribe like on the bell kuti tiona pasocial media tiona mapictures namavideos akawanda muchiona aiwa mota dzichiyeredziwa dzimba marooftops achibvisiwa muchiona dzimba dzinongonyongodeka nekutongodhirika panapa patoona kuti vakomana BBC Zimbabwe vanobudawo vanyora vachiti cholera outbreak alert due to a bad drainage system in our cities. Sewage is being flushed into people's homes. Chinhu chinosiririsa kwazvo muchiona kuti aiwa drainage system masewage ungoya angosangana nemvura angonopinda mumba vanhu vanyatsikuona kuti aiwa hapana kwatiri kuenda kana tiona nyika kuti aiwa inotadza kuva prepared pazvinhu zvidiki diki zvakaita semafloods. Chinhu chaonekwa kunzi aiwa panguva inoi vanhu kwese kwese vakutongogara vari alert vese vanogara aiwa kumawetlands kana nzvimbo dzaidza dzakaderera aiwa vakutova evacuated vachitotiza vachienda kune dzimwe nzvimbo. Tinoona kuti zvinhu zvazvisi kuitika munyika yedu nyika yeZimbabwe chete, toonawo vakomana futi vemuBotswana toona kuti vari affected wo ne the same. Toonawo paBBC vanobudawo vachipa update panapa vachiti floods cars washed away, people lost their lives in Botswana. Yesterday President Duma Gideon Boko visited some areas that are affected. Ndo masviko ari kubuda chitogo zvekare zvatiri kuona kuti aiwa nhau yemvura iyi yakawandisa iyi aiwa macountries nemagovernment anofanira kugara ari prepared noda kuti aiwa tichiona nemastruggle ari kuita vagari venyika yeZimbabwe panguva ino munhu ungonzi arasikirwa kana nemotokari kana nemba kana nebhizinesi rake nokuti aiwa inenge iri situation inenge iri very very tough. Mburudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pe-this current situation ikusanganikwa nevagari venyika yeZimbabwe. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.